Panguva ino zvadhakwa manje tichiona kuti vakomana vekuMashonaland West panguva ino vorijecta kuti aiwa mashoko akabuda achitogona kuona ziyambe aiwa panhau paZBC vataura vachiti Mashonaland West aiwa yaendosa the leader kuti aiwa aextend his rule to 2030 vachiti mashoko enhema tava kuuya isu tichizviclear tichikuudza kuti mashoko akataura tikati manalifaya sanapinda mashoko akuonekwa kunzi panguva ino the situation is now tense. Kuti subscribe or like or turn the bell icon. Timda payendo izvi vanguda nyora vachiti RE this letter yamuri kuona ichinyorwa yanzi Comrade Mary Muliswa yanzi 2030 resolution to extend term office for Comrade ED. Panapa muna vanyora vachiti with reference to the above subject matter which we have discussed on your PCC on Saturday dated 18 January 2025. Further to the agenda, Justice Minister Comrade Ziyami was on ZBC News alluding to the fact that people of Marsh West have agreed to extend the term limit for the president. We, the people of Marsh West, would like to respond to the statement and declare ourselves that we have never been consulted on the matter as party cadres on the grassroots. However, we were shocked to learn that we are being implicated or included in your decision to extend the presidential limit. We, the people of Mashonaland West, feel betrayed that we are being included in a decision that we were never consulted on. The purported inter-district meetings were conducted without quorum, without representation of a majority of a district officials branch, official as well as the cell members. Domashoko anobuda achitoka panapa nevakomana vekuMarsh West vachiti aiwa isu hatimbozvizivi munokwanisa kutoona nemasignatories amuri kuona aya vakomana vekuMarsh West vachiti vakomana takatoshamisa nhau dzichibuda sitokuona naziyambe vachiti Marsh West yamuendosa the leader to extend power but hatakanamboconsultiwa on that issue and we are being included mune zvinhu zvatisingazivi. Tudze mafungiro enyu notudi pamusoro pechiitiko chiri shocking chakadai mina comment section medu. Tudze mafungiro enyu, subscribe or like, and turn the bell icon.